Manguma Express Drewmas media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the arrow maker Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Buffet Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Buffet aiwe Buffet aiwe David na Peter mandikanga mahere ini mairenyu hamuzivi here kuti ndiri kutambura mumusha muno ndasara ndega ini pamusha pano vana vangu uyai muzondichengeta ndaifunga kuti ndimwe muchazondichengeta vana vangu muri kupiko zvandisisina simba ndasara ndega ini pamusha pano vana vangu uyai muzondionawo chekudya ini chinondinetsa pekugara panondinetsa ini ndachembera handisisina simba ndasara ndega ini pamusha pano vana vangu uyai muzondichengeta uyai vana vangu muzondionawo uyai vana vangu muzondichengeta uyai vana vangu muzondionawo ndinogara ndichingokufungai mazuva ose ndinogara ndichingochema chema mazuva ose ndinogara ndichingodemba demba mazuva ose uyai vana vangu muzondionawo makadi yenyu pasi rose neruzhinji rweZimbabwe vakanditarisa vakanditeerera ini ndini wenyu Chibage Mapudege wamunoziva kubva kwaCephas Mashakada nhasi ndauya nenhoroondo kwakatangira basa rangu remumusiki uye nekwandinobva kuti ndinobva kupi ndakamira ndakaita sei. Ini zita rangu chairo rokuberekwa ndinoitwa Shemu Mashonganyika mwana wepagogwe mwana womurozvi mai vangu murozvi baba vangu ndigushungo ndingwenya kana kuti vari kumandevera vanoti sichela savakwena ndini wachona ndiri baba vane mhuri vana vashanu vasikana vana mukomana umwe chete nevazukuru vaviri ndakutodzasira kamwe kamuzukuru ketatu. Nhoroondo yangu muchidimbu ndichada kuti ndikutaurire kuti inini ndakapinda magitari mugore ra1990 ndisina kutangira kumagitari chete ndakatanga ndiri venda ndaive ndine musika pagokwe center ndo gore rakanetsa muriwo kuna naBulawayo nekuna naGweru apo ndaisumuka ndichienda kunotengesa muriwo kwatingati kuna naGweru ndichiwana chiraramo ndisati ndapinda mumagitari 1990 muna April wakare yeye pakaitika kudai kuti ndakasvika bhazi rakanonoka kusvika Toms saka pakauya mudhara ainzi Chirwa wechirudzi vamwe vaimuziva kuti Esau Chirwa asi ainonzi Black Chipachirwa pazita rake remagitari ndo pakayachohodha muriwo pamukoba 5 kwandiri muriwo wedu wanga uchiita $1 saka kwanga kwasara mabhanduru maviri ndobva ndibvunza kuti naiwe mufana inonondizivirira ndikati ndikuzivi mudhara zvikanzi ini ndinonzi Chirwa kana kuti Black Chipachirwa unoziva nziro dzipi dzesuper sounds ndikati iko kwandatanga kuimba uko naPeter ndimati unogara pakadiniko nai Peter ndaive nokusekuru wangu aifarira super sounds zvakanyanya saka ndo masongs ataigara achiridza kupi kumusha saka iwo basa rako remuiwo iri riri kufambira zvakanaka zvakanaka stere vanzi ko basa ramagitari auri ndikati basa remagitari ndinoda chaizvo asi handina chandinokwanisa kuridza zvikanzi hakuna munhu asina chaasingagoni pasi pezuva manje kana wabva pano uchaenda kupi dausanganisa sematauro ataiita
ata ndakutodzokera ndonovata kukudza naye kurengi kugweru ndobva ndazomuka kuseni ndichidzokera gokwe kanzi aiwa ini ndinonzi baba Devi kana kuti Black Chipachiro ndoenda unopuwa pokugeza wowata tokupa pokuvata mangwana usini ofuma uchikwira uchienda mufana wangu asi kana kuda zvamagitari uya ndikudzidzisa unogona kutanga uri denza saka kwanga naye kwaile neumwe ainzi musikana ainzi Danger aitamba kusuper sounds ikoko neumwe ainzi mupostori ainzi super mupostori ndo pandakati china chasvika chavairiyesa ndobva ndatakura muri wangu ndobva ndananga nawo kugweru ndasvika nawo ndobva ndatengesa muri wangu ndobva wapera and then time dzepractice chikwana na 10 ndachibva taenda kupractice ndobva ndanzi he's a good dancer anotamba mufanawo zvakanyanyisa stereki saka mangwana tikutanga mashows edu muno muzaire unofange uri pano hauchatodzokeri ndabva ndatenga mbatya nemari yamuri wangu kuti ndigone kuendawo pastage ndichiratidza kuti ndirepresentable zvanzi hai zvikava zvakanakisa chaizvo Sunday ichisvika ndichidzokera gokwe ndichinotora muriwo ndichidzoka muchidimbu ndikati ndo mapindira ndakaita magitari kusuper sounds ndobva ndava mumusic industry wanga uri musi wa4 April 1990 ndobva ndashanda na Black Chipachirwa na Ringo Mabwe na William Chirwa na Alex Sekela na Weston na Lucky Moch kwavira nomwe ainzi Isau na Nelson Takaedza na Lavu akazomboenda asiya ava kuvhijana sounds ndokubva imomo ndopakapera contract mugweru 1990 tichibuda isusu takasiya kuchipinda David Zome neZimbabwe cha Kings isinobva taitanga kuita matouring edu takatowa tichiinda kunana chiguo nekutenderera kunosvika taapagokwe takasvikoridza mbawa wasara asi mukoma Alex Sekela havana kubuda vakati kana moita zvetouring ina chakwanisi ndakusara ndobva vasara tikabuda tina Weston Weston akasvika mugokwe tikata necontract Madlamini akarwara zvakasimba nemakumbo aizvimba makumbo zvimba nemakumbo muye munhu anga abatwa TB Weston akamva riripo zuva ramusinga kamwe apo paakaimbwa gweona Chirwa kwataifa kunge tichizorekodha gwainzi gore rapera ndichambokuimbirai muchidimbu kaiti honai gore rapera handina kana mwana kana sepa mumba umo ini handina kana mugoti chaiwo iwe hauna chaunoshandira chiko mudhorobha watoverombe mukomana Weston akambva achema nokuti pakangonzi watoverombe mudhorobha ari pamadhiramu ndo musi akapedzisira kudza madhiramu achibva kuperekedzwa naIsau kunosiwa kugweru ndo kwaakazonoshayikira kugweru atisiya takasara tichiinda mberi ndokumva taramba tiri paDlamini necontract yedu ichizopera tichitanga futi zvekutowa anga 92 tichitowa tichiinda 91 kupera kwa 91 pa Christmas ndo patakatanga kuita touring ndobva tatowa tikatowa tichiinda gokwe yese kusvika tazoenda panonzi paprazi padzoro ndo patakatorwa nadzoro mupurazi rake rekukwekwe taakunoita contract paToad Hotel yanga iri hotela yadzoro ndobva tagara ipapo gore iroro ndandisinganzi Chibage vanonziva kwese kunana kwekwe Bulawayo Gweru ndainzi Super Chigwishu ndichazokuudzai kuti rakazochinjwa sei kuti ndizonzi Chibage ndaakwa Mashakada maimbonzi Super Chigwishu nekuda kwei ndainzi matambiro andinoita ndaitambisa kunyanyanyanya West chete uye ndaipfeka mbikiza kana nichitamba saka raive zita repastage kunzi tamba Squishu kani ndobva ndapfugama ndotamba kunge mukaranga chaizvo kuita mukadzi chaiye saka makore acho ndinozvigona hana nhasi tinoda kuti muzomboratidza vanhu aiwa hatovaratidza zvadaro takatorwa nadzoro tikaenda paToad Hotel tikanopuwa marooms edu padzoro taane contract padzoro paToad Hotel mamwe nemakore manganapo gore ra93 ndakapinda magitari ndine 20 years gore ra92 ndandine 22 years 93 ndo pandandane 23 years okay saka zvadaro
tine band ratakambonosangana patano dzakwa jiri rainzi New Dawn Groovers tikambochinjana macontacts. Saka ndo kwaishanda wandoti mkoma wangu kumakitare, mkoma James Nyamandi. Ndiye angari drama weku New Dawn Groovers. Saka pakauya Sediko ichida chikwereti chayo ku Super Sounds 1993. Ndo kumva vanzi tavinga mari kana masina mari takutora zvinhu zvatogwa neSediko nokuti yanga iri loni yavanga vakapowa neSediko. Saka vaka instrument ndomva yatorwa ndokusara benda risina kit. Ndomva ndasumuka ndomva ndaenda kuBlawayo. Ndomva ndabata mukoma Love More. Ndomva wanditi uya pakati pa number 5 Herbert Chitepo corner 5 Avenue. Pa ine instrument yavaswanda ipapo ndomva tasvika ipapo ndobva ndakatanga kudza zvezvakare mugore ra93 iroro na mukoma Love More Swanda. New Dawn Groovers akaimba komoria ramunoona ndiro rinogara vapanduki vedu ndoka songa nonyanzi kama kakamboita hiti makore acho iwayo nokuti kakarekodwa kakatsvetwa munhepfenyuro na Radio Zimbabwe nana Montreal Studios. Saka kambo kairidzwa sere kunyanyanya panguva dzekunana Heroes korongoza richaparadzwa. Ikoko ndoko ndine musikana ndaitamba naye Alice na Cynthia. Iye nasi Cynthia anoshanda kuzimura pazimura pa Nyamapanda. Ndiye ari kushanda ikoko asi musikana wandakamboshanda naye zvatwa mukadzi mukuru chaiye. Saka Alice akazomboya akatamba kwa Makoswanda. Saka 94 ndo pandakasiya ku live Jarji ningirikiri kwa Love More Swanda ku ningirikiri ku New Dawn Groovers ndo kumva ndaenda ku live wire kuJarji DB ku Veve ndo kwandakanoshanda na Mdara Gonora na Chamnorwa Nebeta. Chamnorwa Nebeta akatanga kudhara kuimba. Ndo naFathers kanjiva. Aiwa Fathers akafa. Fathers akafa ere Fathers anochizungwiza. Fathers mpenyu. Okuimba akafa ndichamnorwa Nebeta. Juliwe mdiwa. Ndo vatavi tinavo ku live wire Jarji DB. Ndo paka split one nenyaya yekuti Jarji DB ameno kautsotsika anga ina koke kusada kubhadhara vanhu nokuti memchinzi muri pasi pekambani. Ndo vatava sevanhu ini ndasina contract ndamba ndafunga kuenda kumusha because nhamo yanga kakangoma pamusoro pangu. Ndikati beta ndimbodzokera kuGokwe ndomba ndadzokera kumusha kuGokwe. Ndomba ndafonerwa nemufana wangu kune basa kuno Kwekwe. Ndomba ndanoshanda painzi pa Juleka number 5 Boundary Road. Ndinakupashanda kwenguva yakareba ndakapashanda kwenguva diki pane zvanga zvichingonetsa paigara pakasvika mapurisa pachinzi pamba pematsotsi pamba pane pemaconman. Inini semunhu angavenga basa rangu handangu ndichitsvaga zvakadi zvakawanda ndomba ndasiya ndomba ndapawa mari yangu ndomba ndatanga kurenda ningirikiri fridge mufishli. Saka marendera ndaida kuorder mafridge ndaiorder mafridge ndichitengesa vaindizvaitozva ndaiwanikwa parengi yemutown muKwekwe ndichitengesa mafridge dzangu. Saka marendera ndaisingabhadhari cash ndaiti ndikatengesa ngu mafridge akapera ndinotora emuridzo wefridge ndinotengesa kana ndoorder mangwana ndizvo kusvikira pazonzi tongai ava winner kit yanga ichirwisana vana Arifanti veshiri nemana na Arifanti anoridza ningirikiri music ekandi ndokuKwekwe awina kiti yanga iri kwa Musopero. Tongai ndiye akushandisa kiti aipuwa. Saka vana Dhururu vaive vakuru vekanzuro yemuKwekwe ndo vakabva vamupachi contract paMarvin Beer Garden. Ndomva ati ndiri kutsvaga madancers. Ndomva ndaenda kunotsvaga basa ipapo. Ndanotsvaga basa ipapo zvikanzi no hapana chakaipa isusu tiri kuda vanhu vatotanga navo bhendi redu richiri diki. Papana fana vamwe ndichaziva masitanda akukangamwa vaita zvewelding kumbizo ku5 na Musaupe anga aripo naRoni Mutindo. Ndo mamwe mafuma members ekutakataka express handichiri kuyewa Musaupe ngoma. Musaupe. Tikava nenguva yakanaka na mukoma Tongai tikashanda zvedu zvakanaka. Pakati 95 muna January pakauya Cephas kuKwekwe. Auya kuKwekwe Cephas ndakamba ndaona kuina Toad wataiti naiso ndakaidzwa ndakamushanda naye ku Super Sounds nomwe ainzi mufundisi anga kunzi mufundisi kwa Mashakada atakashanda naye ainzi Total Chinyoka anga kudza base kwa Mashakada.
ndomva ndasvikapo ndozvakaendiwanisa mukana kuti ndikwebere patoti nditaure nani naMashakada. Paya pane vamasikana vaigona kuimba nzedzi gospel. Cephas Mashakada aifamba neka radio cassette nemablank cassettes. Aiti kana akanzwa masongs aanenge anzwa kuti mna imboimba itiwa achirekodha, ndio mamwe masongs aigona kunge achitora omva asvika wakwenenzvera omva atsikisa. Saka akati imbai, ndomva taimba dai Jesu achioneka navasikana vaya, tikaimba mazambara ariyo ane runyararo, tikaimba tenzi muchanzwa. Dai Jesu achionekwa, ndi Jesu chete ndiye mutungamiri, ndiwe unozviziva zviri mumwoyo mako, achirekodha paradio cassette yayi. Akati mavhoisi enyu asikana neungomana akanaka stereo, regai tione kuti tichaita sei, but iwe mukomana unogona kuwana basa, asi vasikana mukadzi wangu ari kumba uko haadi vasikana vebhendi, hanzi munonitora murume wangu. Ndio matauriro akaita, ndobva taseka zvedu zvikazi asi tichaona kuti tinoita sei. Mamuri mapiji kuAmaveni night club, ari masikati vasati vakuridza, yanga ya95 zvikanzi hai iwe uramba uchigadzirira pamwe togona kuzoya chikutora, but patoya kuno kwese techikutora. Saka mwedzi woga Cephas yanga iri home ground yake yekuti aiti akauya anoti kumbizo ku5 kwaMusimbe, akabva kwaMusimbe woenda kubhawari ku7 rekanzuru, obva kubhawari ku7 rekanzuru ouya ari manyongo kana kuti mumapiji muAmaveni makare, obva ipapo omva ati kwaMutegude kurutendo, obva kwaMutegude omva ati kuTold Hotel, omva apedza mashows ake, obva ipapo omva ati kuSherwood, todza kuSherwood akapedza ondisira kamari kaandisira omva vaenda. Saka kwakazoti vauya kupera kwaJuly, ndobva vati no kwendo kunoku hatisi kukusiya, tiri kuenda newe. Saka utonotogadzirira paunotakura zvinhu womva wangotakura zvinhu zvako zvotogara zviri muvhidha, nokuti Cephas aifamba neVW yainzi Machemedze, yanga ine zita, kwanga kune mavhidha maviri yainzi Mboma naMachemedze. Saka ndokubva tabva kuye takabva tapedza show yepaSherwood, ndomva tauya kuHarare. Takasvika pamba, ndomva taburutsa zvinhu, ndomva zvapinda muroom yaigara mainstruments. Tiri pagedhe pane umwe ainzi Jimmy ainzi Mamhepo, saka vamuti Mamhepo nenyaya yekuti aiti ndikati kun'anga zvikanzi Mamhepo aya, ndikati vaprofita zvodzi Mamhepo aya, amai wangu munyama, ndomva anzi Mamhepo, ndozita ramba anzi Mamhepo. Saka ainzi Mamhepo. Kwezoita ainzi John Danda, ainzi Matebete, nomwe ainzi Parafini, kwoita ainzi Kribon Mutukura, kwete Parafini wemadhirama anonzi Innocent Tafumane yeSauti, kwenzi ainzi Kribon Mutukura, asi zita rake pastage ainzi Mangura, and then Total Chinyoka ainzi Mufundisi. Tozoita mufana wataiti Marondera, anonzi Waiso nanhasi mupenyu anogara kuNU. Ndo nomwe mufana ainzi Shepherd Chirara, aibva kwaMutare, ngari munin'ina waGivi, aive drama waHosea Chipanga. Saka taishanda takadaro zvichinakidza, ndo pandakatanga kuenjoya mari yemagitari, kuti mari yemagitari inonakidza kudla. Ndasati ndambodlawo mari ini ndaiti nakirwa nemari yemagitari nokuti ndaikandikwa mari pastage. Saka vakomana vazhinji vebhendi vaitororama nemari yandaiwana pastage, ndikatamba ndikakandikwa mari, ndotora mari makwenzi ndinonopa drama na leadman kana baseman, votoshayana mari iyo. Ini ndotora yamapepa mapondo nema$5 kuti nemapondo ehove ayaya nema$5 egreen aya nema10 matsvuku. Saka zvaibva zvaita kuti nditore mari iyoyo ndoshare, and then yepei hataimboiona because yepei yachona yaibva yangotsikirirwa pasi. Munongozva vakuru vebhendi kuti hapana mari, zvinhu zvakazomira zvakadai. Ndakazotanga kutoenjawo kuti mari yemagitari unobhadharwawo mari uchinzi wabva kushow wapuwawo $15 imari, nokuti makore anditaura ekuma96-95 $15 yaive mari yairema kuchinzi wabva kutoring watambira $15 waidya usvika wadzokera kutoring and waiipedza, yainakidza kudya because waibva panapa uchinda kubva panapa kuenda kugoromonzi kunofara kugoromonzi kwamajuru, wotodzoka uine change apa wakanonyang'anya.
saka tasvika pagedhe paMashakada ndazonyanya kufarisa ndikanyanya kutaura zvomukati ndo pakanzi uyu zita rake rekuti Chigwishwiri rinonyadzisa. Ndo pamamutida kunzwa akapaya mukoma neshamba kuti ruzhinji rweZimbabwe ruzive. Ndo pakanzi zita rekuti Chigwishwiri rinonyadzisa rinoreva kuti mutambo wenguva pfupi kuharanga. Saka ndioni senge rinokodzera kuti tirambe tichimuti Chigwishwiri. Tinoita sekunge tinomukurudzira kuti anoda vakadzisitereki. Hambisi gwaiwa hakusiko kudepartment kwangu. Dei kudepartment kwangu pamwe ndaide ndakatoerera nokuti vakawanda vedu takavacherera. Nyange ndaizviita hangu handingazoti ndasingazviiti. Zviwira vanhu zvinowanika asi kwete zvenguva dzose. Ndinoti Mwari ipapo akandichengeta ndandisiri wembiri yaizvozvo. Saka ndakamba ndachinjwa zita pagedhe. Munhu akanditumidza zita iroro ndiJimmy watiri kuti Mambembe vanzi aiwa tikatsvaga rimwe zita rinenge rakaomarara rinozotinetsa kuti tirijairire. Zviri nani tingomuti Chibage. Ndomva ndanzi Chibage. Kuti zvonyanya kupfumba. Siyakati Chibage. Tikabvisa zita kuti Chigwishwa tikangoti Chibage hazvichatinetsi tangoti Chibage. Zvomba zvangoita changwa Chibage. Okay. Kuzonyanya kupfumba zvakanyanyisa. Muna January 96 makitari vanhu vane vakazorora patongobva kumashow aDecember. January iri January disease. Takabva ndamubvunzwa naCephas, iwewe Chibage imbonitaura zvimwe zvaunogona chii panyaya dzebusiness. Takanzwa waimboita zvebusiness. Kati inini kana nyange dei madhorototo achinzi anotengeswa kureva mufudzi wehuku ndinotengesa sekuru handina kana nyadza handina kana ganda kumeso. Saka tikanotsvaka Chibage unogona kuchitengesa. Ndikati kongosiya takapaka mota chete ndototengesa Chibage zvotopera. Zvanzi saka toita singati handei toda kubvunza vanoodha Chibage kuti vanochiodha kupi. Ndobva tabvunza umwe mufana wachapfika enzi tichaona chapfika mufana wakaenzi Farai. Ndobva tamubvunza naye kumafatso Chibage muodha kupi. Zvanzi toodha kuParklands Farm nekwaKennedy kunotoni. Ati saka tamba tangomuka kuseni ndobva tatora motikari yedu Piusha. Ndo pakapatengwa Piusha naMashakada kuna mudhara Masunda aigara mumwe chete mubhini pamunautsana naimomo. Ndobva taenda kunotora Chibage kuNorton kupurazi kuParklands Farm. Ndobva tazadza motikari ndobva tapaka paC junction kwakutotanga kutotengesa Chibage. Saka vanhu vachibage mari harina kuzomborova rakabva ramuka rangu waChibage kusvika changova Chibage yangu waChibage rakabva raita songe ndozita rekusvagwa naro. And then kuti inini naMashakada pandiri hatina ukama asi ukama hwedu hwahuri hwemakitari. Cephas achinditora 95 kana dei mbuya Mashakada vari kuChinoi nyange vava the late ndinorwadziwa kuti ndakazozvinzwa late kuti vakatisiya. Asi ndinoita sekuti ndichaenda kuti ndinosvika ndionewo amai vaCephas. Okay. Yes. Ndinorwadziwa ndine urombo kuti ndimai vedu vanga vane rudo vaida kunzwisisa kuti zvinombofamba sei. Kugara kwose mbuya Mashakada vaifungidza kuti ndiri hama yemukadzi waCephas kureva amai Mashakada. Zvino zvadaro vaingoti pane hanzvadzi yaCephas yemukadzi waCephas inoridza magitari nenhingirikiri naCephas. Vakazozviziva late kuti handizi hama yemukadzi waCephas. Ndingoriwo mushanda akafanana naParafini, akafanana namufundisi naMangura vakatisiya. Because vese vanotaura naMangura vana Parafini ndiye mupenyu. Mangura mufundisi, Shepherd Chirara, Washi kusanganisana mudhara Mashakada neumwe ainzi Makiki na umwe ainzi Sakala aibva kuHwedza. Vakatisiya vese ivavo vakawanda. Vatisiya takasara tine ronda guru zvakanyanya. Ndaitumwa ini kavandikira naCephas the late enda kuChinoi unopa mhuri yangu mari
nemudzimai, enda unopa naamai vangu, enda upe muri. Taingobva kuGrammar Street ndakanhanga kuChinoi, ndozouya ndotambira yangu mari ndabva kunosiya mari kuna mai vaCephas. Zvaiitwa kuti mukadzi asazvizive because panga pasina kaukama kakanyatsokuti svikiti, but haungapindiri imba yavanhu, iwe unongotivera zvinenge zviripo nokuti iwe chako chaunenge uchida ibasa. Saka ndakashanda naCephas Mashakada kwemakore anokwana 18, 17 years pachirungu. Ndokusara tichikondinya naamai Mashakada nobva tamboshanda nawo from 2012 na 2013. 2012 na 2013 tikashanda, asi zvanga zvakuvava, masamba anga asiyana. Zvisinei handina kuvapa mhosva nokuti zvichida influence ine ichibva kune vamwe vane vari vanatinhira dzigwe kana kuti vana mutingawo wetiwa netsotso. Kunyange dari nanhasi ndikasangana navo ini handina masorisori navo, ndiri munhu uyawo kuti inini Mwari wandinotenda kwaari unoti nyange dei wakatadzirwa zvakaita sei, regerera vane kutadzira, kutsiva ndekwaJehovha Mwari. Inini naCephas Mashakada naBlack Chipachirwa naTongai Igwemoyo naLove Mosvanda handina pandakapukana nevanhu ivavo, handina pandakakanganisirana navo kweupenyu hwangu hwose. Nanhasi ndichirimo mufield yemagitari, ndichiri kutoenderera mberi. Nyange dei ndakasiya kuna mai Mashakada, vakomana vatanga tinavo kuMadifesi, baba Mashakada vari vapenyu, ndo vakomana zvevandiri kufamba navo panoti vashumba vendebvu vaya vanomudzwa pana kurara hope, ndinavo. Koti zvakare tine urombo kuti Drama Washi akatisiya, tikamuchengeta, tikabatsirwa kumuviga namukoma Macheso, munhu ane rudo rwakanyanyisa. Takawaniswa mari namukoma Macheso yekuti tikwanise kuviga, naivo vaMacheso vacho vanga varipo. Tikadedza hama dzacho dzikauya nokuti munhu akatora nguva yakati rebei ari mumochari. Takazozviziva taita zvokunzwa nemakuhwa pakafa John Bunga, Mr 10 Days Underwater, kuti kune mukomana wenyu ari kumochari akafa. Tikati tichitoziva takaenda kuSouth Africa. Ndo pandakazoenda inini nemukomana anonzi Elijah Moffat, anova ndiye bestman anoshanda neni pari zvino. Anova ndiye watakabva naye futi kwaMashakada naye. Tikanotarisa zvechokwadi, tikabva tamuwana, ndobva tatsvaga hama, ndobva dzauya kubva kwaMutare, ndobva tamuviga paNewsmet Washington Mint. Saka tamuviga amai Mashakada takaudzwa kuti ndo zvaitika, vakati handina mari, vigai plus washanga asitiri wangu. Isusu takazvitora kuti nyange dei anga asina achabatsirana nesu, asi munhu watakashanda naye, saka takakooperata sevakomana vebhendi kuti tibatsirane neumwe wedu watakashanda naye. Washi akapinda mushure mangu 1996, tikashanda naye zvakanaka, tasina kana dambudziko naye. Asati akumagitari naye ndikaenda kwaMutare nemaposters, ndaitonova kumba kwavo kuna Old Dangari, kumba kwavabereki vake. Saka chinhu chakatipa ndingati rudo rwokuti titsvage hama dzake. Tikabetserwa naKing, anonzi King Domen, anoshanda kubhari kuchitungwiza uko muLeague Sport Bar, ndo akatipa nhamba dzehanzvadzi yachona tikwanise kubata hanzvadzi yake. Tikabata hanzvadzi yake, tikava nenguva yakanaka yekuti tizorodze umwe wedu murugare. Tikabatsirwa namukoma Macheso namukoma Muronzi nemufana wedu uyu achangosumuka uyanzaniko anozondiregererawo, asi ndoda kuti ndimutende nokuti akati washandire kumubatsira kuti avigwe nechikonzero kuti munhu akandibetsera pamarecordings. Saka zvamatoita izvozvi ndiri hama yaWashi pakuti tivige hama yedu Washi pamwe chete naNatsuro, vafana vemadhirama vanga varipo. Takamuviga, zvaisirisa nokuti tanga tingori 17 nehama, asi takafambisa basa iroro zvakanaka. Paupenyu kana tichirarama, ndoda kukurudzira vangu vomumusic industry kuti tisateerere mashoko emakwai anatinhira dzigwe. Vamwe vedu vanovaka, vamwe havavaki, vamwe vanoputsa, vamwe vedu ndevanoda kuti mangwana vagozowana masekero. Asi chandinokurudzira ndechekuti zano pangwa uine rako, wapangwa uine rako, uye ugamuchire ruchenjedzo kune vanhu, kuti shamwari dei izvo wazvidai. Ndinoona sekuti basa redu remumhanzi rinogona kutirerukira kana tikange tiri vanhu vaya vokuti tava kunzwisisa kuti mumusic industry munofamba sei. Ndinoda kuti nditi muchidimbu
kunhoroondo yangu yekumashure yese ndaitaura sipane pandasiyapo kuti chokwadi chiripo ndekuti music hauzi nyore. Vakomana vapinda music mazuvano vapinda vachifamba vaine munyu muhomwe. Nguva yatakapinda magitari isusu taimbodla mangai. Mota yofa modla moshura makave mfuti modla mozobikirwa sadza nemunhu anenge akudzwirai tsitsi moigwa pototi pakurere vanhu vadye sadza vafa nezhara modla modzoka kutori musina kana mari. Asi magitari hakuna wairamba basa kusvikira zvinhu zvakazosvika pazvari. Nhasi ndinonziwo mashonganyika mapudege Chibage une stand muhoble its magitari music kuti nhasi ndinzi ndoshanda kuchipatara ndiri kansela kuchipatara its magitari kuti ndinzi ndoziva reproductive health system magitari ndo makabva mari yakandiita kuti ndiwedzere ruzivo. Nhasi mungonzwa chinzi Chibage inganga yekuchipatara handisi nganga yemakona ndiri nganga yekuchipatara. Nyange ndikanganga yemakona hakuna chakaibva nekuti kwese kurapa nai saka ndoda kuti nditi kuruzhinji reZimbabwe paya maimboti munorapa chii? Paya ndakati ndinoruzivo necancer. Kana munhu akava nerombo rakanaka mwari wake nemudzimi yake rega ainditaure ndichiti hakuna munhu usina zinza rake vane shamba. Nyange dei ukaenda kumuprofita unobata chinanhara chedenga zvakaita sei kuseri kwake kune dzimu ririko akasiya nhasi munounzwa kuti ava changoma. Hakuna kunyange dei vanoti tinopoterwa nemashava emanjuzu regai ndibate mavhunza munzwa wakanaka. Kunyange dei vanotopoterwa nemashava emanjuzu shavi renjuzu hariuyi pamunhu asina dzimu redzinza rake nekuti chinovhurira kuti ningirikiri manjuzu iwaya ashave basa aite basa reushavi mudzimu yako. Saka ukochinzi wairo anoita dhina remanjuzu pasina ningirikiri doro rechikaranga ipapo pari kureswa nokuti midzimu yacho ichafuratira because waakukudza vatorwa uchitadza kukudza vedzinza rani rako. Ipapo ndanguti ndingopindura muchidimbu ndiri munhu anorarama panyika. Saka kuri kurapa chirwere chekenza kana ndikabuda savhanika mazuvano handitori namakwenzi acho akatopera anopera nenyaya yekuti vana ava vachitora vanowanda. Ini nguva inondiitira shoma nguva yangu zhinji ndendiri kupi kubasa saka ndizobuda ndiende kunana mangura ndiende kunana goko kunochera nekuti ini handiti kunotenga kumbari ndinoita kunochera ndemene. Makwenzi angu andakaratidzwa nabambo wangu haazi eung'anga ndekuratidzwa nabambo wangu. Ini bambo wangu wanga vari herbalist. Ndingotaura ndiringotaura hangu in short kuti ndinoziva chirwere chenhuta asi zviripo zvimwe zvandinoti zvandioziva zvandakasiyana ndarayirwa nabambo kana munhu arwara nezvakati izvo unobatsira wakadai izvi arwara nezvakati izvi unobatsira wakadai izvi zvichiitika. Saka vanhu vasazotora kuti munhu akaziva mushonga ing'anga muzivi wemakwenzi nemuzivi n'anga inoshopera ina handishoperi. Ndoshandisa ruzivo rwezvandakadzisiswa nhaka yandakasirwa nabambo vangu akandibereka. Muchidimbu ndingati inini ipapo mabvunza mubvunzo wakanaka ndo chinhu chokuti kana ndikange munhu akwanisa ndikamupa nokuti chinoitika nchokuti vazhinji vanoda kurapa aronda kunze mukati vasinga nhuta inoda kutanga kuti nyange muchina mari neronda kunze mofa kuti musati mana maronda tangai mapa munhu mushonga waanomwa tangai mapa munhu mushonga waanodya muporiji uku muchiisa henyu paronda pachona ronda ropera kunze mukati mhuka yayodi yofa kuti pagozorerwa kuti chinhu chinoita chinonzi chemotherapy pachirungu. Ndokudzosai kumashure pazvikwata zvamakashanda nazvo ndachida kuti mundiudze kuti ndiri kana kwatongai ndopakanetsa nziyo dzaiti zvakati ndiri kwanhingi ndopa tingokutoti vanhu vangoziva roughly period yacho. Ndinotenda ini ndiri kusuper sounds kwablack chipachirwa nesuper sounds band the giants from Gweru. Song yainetsa bonus yaimba kupera kwegore munoziva bonus tinopiwa bonasi yauya yainetsa song iyoyo. Naningiriki nakundituka kunditsamwira unorevei ruva rangu moyo wangu pfungwa dzangu zvese zviri kwauri nditaurire zvaunoda
ndiudze zvaunochemera, moyo wangu, pfungwa dzangu, zvese zviriva tite. Ndo mazuva emajipisi kaiwayo. Ndichinzi chigwishu. Rega kuchema iwe ruva rangu, rega kuchema iwe ruva rangu, dzikisa hana yako uteerere zvandinoda, dzikisa hana yako uteerere zvandinoda, zvese zvaunoda ini ndichakupa, zvese zvaunoda ini ndichakupa. Madharairwa magidhariwa waiona manje vanhu zvakuendeka zvakadaro. So kwatongai, regai nditi kwatongai ndakasiya shechete isati yatsikiswa, asi ndiyo yanga iri hiti. Shechete iyo pamusoro pegomo, kwira kwacho kwakaoma, ndipaiwo zano ndikwire, kiti ndo marizigwa yaitiwa isati yarekodwa. Muamavheni Beer Garden vanhu vachidambuka makumbo nokutamba pahumbe pakaoma, kana ndasvikapo ndanoita mundipewo mvura yekumwa, kiti ndo jeki rakanga riripo ipapo. Yakazovandudzwa because munoziva kuti chinhu choramba chichipushwa kuti kana chizinge chobuda chibude chakati chakanaka. Natinotenda tiya. Ndo nziyo dzakasiyana dzakanga dzichinetsa panguva ipi iyoyo pandakatorwa naCephas 95, iye achidzoregota 96 song idzi dzakatogara dziri hiti nakudhara because dzainga dzichifarirwa nechi navanhu. Then kunyodon Ruvers song yaidika mwana vanhu ndo yaiita kuti vanhu vatowe, ndiyo gomoria ramunoona ndiro rinogara vapanduki vedu, korongoza richaparadzwa, korongoza richapara. Love Mospa ndanga ari mundevere asi akanga achibatanidza ndudzi nokuti aimba chishona zvese nechindevere. Then kuSuper Sounds ndinemwe song yandanga ndasiya yaidika mwana vanhu kuti kanga taapa stage ikazarwa mune michinzi hamuna kuridza Super Sound chipendani. Chokwadi baba ndiregerereiwo, mudzimu mukuru chirega chinya, nababa hondeyandeya zvimburirwa urombo, hondeyandeya zvitaurwe urombo, chidongo chandionze musana chandionze wainzwa zvedi zvonakidza. And then kuno kwaMashakada handizotaurika Samson, dauti nditange kutaura pandakauya ini ndakauya basa ndasandapedza yarekodwa, basa ndasandapedza ndaya 94. vanhu vanoona paslive yakanzi 95 production because yakabudiswa 94 gore raakupera. Ndobva yanzi ngatichinja islive tiite 95 production because yaita national anthem ndo gore raipisa Timbare. Saka yakaita national anthem yeTimbare. Waiti ukangonzwa song iyoyo yoridzwa wotoziva kuti Timbare yapedza masports yawina. Nyange zvangu kunabvu ndisingasapoti Timbare, ndiri supporter hangu yeHighlanders, but waitongozwa kuti Timbare yapedza masports, waitoziva kuti yapedza masports Timbare, basa ndashanda pedza. Chiuya isusu tichirekodha album inonzi Maridzo panana dai Jesu achionekwa ndaimudza nhamo dzangu, yakabva yaenda patop 10. Dai Jesu achionekwa dzakapinda dziri 3 patop 10, nepatop 20 kwakapinda 2. Saka dzimwe dzacho zoramba dzichitiza hadzo mumusoro, asi dai Jesu achionekwa nekuti ndo yakanga yanetsawo panguva iyoyo, right. Zvapupu ichiuya tichitsikisa Zvapupu ichipinda futi yakapinda nziyo mbiri patop 10 nepatop 20, chiita chiratidzo. Yakaita third album haina kunyatsofamba zvakanaka asi yakatengwa. Ndomva paitwa singles collection, takabva taita gadziriro ndeyakaita fourth album yandakaita naCephas Mashakada. Pana ndiwe unozviziva, inotora nevidhio yauponeswe pachibatwa munhu mukunzi kumatombo kwadzimba yaRiverside kuningirikiri tichienda kuchitungwizawo paopposite 510 of ndo pakaitwa vidhio yawo yauponeswe ipo paya nana Joel Mafema. Ndini ndaibuda ndakapfeka gebenzi reZion ndichikazaira
Tinotokazaira zvakasimba. Kana wamanda yezioni iya ndinoridza nokuti makuru acho iyo ndaipinda chechi yezioni. Saka ndingati inini chinhu chakapinda mandizvo kuti nyange dei nanhasi ndiri basa rangu rese randinoita ndinoita ndichifarira basa rangu. Izvezvi kana ndiri kupopulation service Zimbabwe ndichishanda basa rangu kwandinoita reproductive health system, ndichitsanangura ndiri panhoroondo yeupenyu hwandararama kubva kwandakabva ndichiuya kusvika nhasi ndizova kuhealth sector. Mukawana vane shamba ndichiita nhoroondo nemadzimai about contraceptives, nzira dzekuronga nadzo mhuri, uye ma-advantages nema-disadvantages adzo. Munazoona kuti haiwa munhu anonakirwa nebasa rake, nevakadzi vese vanenge vakavhura zhevi vakadaiwo, nevarume vane vakutoda kunzwa kuti saka izvi zvakanakira chii, zvakanakira zvakaipira chii. Izvi kana ndikaenda kucounseling HIV and AIDS, kunyanyanya kuvhairasi yedu yeHIV, ndinonomutsa munhu kumakuva kuti amuka afambe agone kuziva kuti kana ndanzi ndiri positive ndofanira kutora mushonga ndigorarama ndiri muNDV. Ndichitsanangura munhu achinyatsonzwa kuti saka vanhu saka izvezvi vanhu vari pakiwa pavauya kuzotora mushonga, saka vaya kuzorapwa vangani, vamwe vauya vamuruma pakiwa havana kuzorapwa, vaya kuzotora mushonga yavo. Tinovapa simba rekutambira zvavari kuwa. Ndo zvandakanodzidza, ndo zvandakawedzerera dzidzo yangu. Ndinopa ruzivo kune vasina zivo, ndavapa zivo ndochitora munhu ndomuisa paakafanira omva afamba aine simba reruzivo. Ndo mararamiro andiri kuita muchidimbu. Hongo muri Zimbabwe ndofunga chirongwa chanhasi machinzwa machifarira. Tangati nawo mukoma shemu Chibage. Pandasvika ndichisangana nawo ndavabvunza kuti chakaibva here, zvikanzi aiwa jawi. Aiwa ichokwadi. Naizvozvo kamuri Zimbabwe tasvika kwamvura yacheka makumbo. Ndofunga madzidza zviviri zvitatu. Tichirova goodbye my friends. Tiri kudaka kuti vatiroere jive dzachigwishu timboona kuti zvakamira sense. Senguva dzese muri Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Hanzi anofamba nebhegi renhuta kubva kwasekuru pabasa, hanzi ndichona kakonzeresa, tinoikanda kwamuri machinda, kwete kufungirana apo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.